Kutaura ndivano. Mazviita nyika here basi. Yararika nhai kugara Pamusoro iyi vana baba vana mai yaiti zvinodare zvepamutemo chichiratidza changamire nyamaropa kusvika kwavaita vana baba tinokumbira touchira kaviri vana mai chirove tiuchire vana baba tidzokerai zvakare Musoro shoko unoti vatendi ngavabatirane. Munhu mumwe nomumwe ngaazviise pasi pamasimba makuru nokuti hakuna simba rakavapo risina kubva kuna Mwari. Iwo aripo akaiswapo naMwari. Saka anoramba simba anodzivisa zvakaiswapo naMwari. Zvino ivo vanodzivisa eh, vanozvitorera mhosva. Nokuti vabati havachisi unobata basa rakanaka asi rakaipa. Unoda kusatya simba here? Ita zvakanaka uzorumbidzwa naro. Nokuti ndiye mushumiri waMwari kwauri kuti akuitire zvakanaka. Asi kana uchiita zvakaipa, chitya, nokuti iye haabati munondo pasina, nokuti ndiye mushumiri waMwari, mutsivi wokutsamwa eh, kune zvakaipa. Zvakwana. Tichamboti taurei topinda munyaya dzedu dzakaingwa pano. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura. Chakanaka kuita zvakanaka. Tino dambudziko ratinosangana naro kana tichitonga nyaya ramunofanira kuti munzwisise. Muri kuzvikonzera pamwe pacho kuita dambudziko nokusaziva. Mudare muno munhu anotenderwa kubhadhara mari mbichana mbichana kusvika apedza kubhadhara. But pano pamwe pacho pokuti mutadza kubhadhara nekuti tida kuona kuti tinoitwa sei vekutanga. Saka kana wati urega uchibhadhara kuti uone kuti unoitwa sei zvichireva kuti unenge uchizvidza mutemo. Saka chakanaka tinokutumirai zvikonzo. Hunhu muridzi wawo. Ndozvo zvamunofanira kunge muchiziva izvozvo. Tine mhosva dzatinotonga dzakati wandei apa dzamuri kukonzera matambudziko imimi vakadzi nevarume. Vakadzi mapfekero enyu amuri kuita haana kunaka. Pfekaiwo zvinhu zvakanaka zvinokupai chimiro. Pano pomwe kupfeka kuti muri kuda varume. Kuno umwe kupfeka kuti regai ndimbokuudzai hapana munhu akashata panyika. Mwari akasika vanhu vese akafanana naiye. Paakasika denga nenyika akaona kuti chinhu chandasiya panyika munhu ndobva aisa munhu anova anotonga zvinhu zvese panyika. Saka munofanira kuti muzive kuti munhu wese akakodzera panyika anodiwa naMwari but kupfeka hunhu muridzi wako. Ndozvamunofanira kuziva. Dambudziko rimwe ramuinaro vakadzi kuzorwa mafuta izvi ukange wange waita accident zvironda izvo hazvipori. Vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo. Mazvinzwa? Kana imi varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Ndozvinhu zvamunofanira kunge muchinzwisisa. Ndipei nyaya dzinoda kutaura namambo tione. Dzokutanga. Right, takakutii kudi? Makati chimbodzokera. Mugere sei kubva pai? Ah, kana mudzoka anobvira adzoka. Iwe uri kugara zvako pamba? Mm. Saka chamanika chii kwamambo nhasi? Ndakakwira ndichita ndichenure. Akakuchenura? Paipa akandipa gupuro mukati Uyo akaramba mukadzi. Aramba mukadzi kuti mukadzi unogara ipapo. Ndaona kuti murume wedu akadzora munhu saka murume akuti mukadzi atanga zvose. Uishadzoka ipapa. Saka dambudziko rako nderei? Ndaida pandikakwira dare ndaida kuti andichenurewo. Saka ukachenurwa? Akaripondipa gupura mabva mati ndimudzosere. Uchiri kuti hauchamuda chete? Ah, ini handichakwanisa. Mupe. Squat shut. Eh. Taura zvauri kuda. Ini ndachoti panguva yandagarawo gore ne3 months andibhadharewo sekundipa nechakada. Gore ne3 months usingasangana nemurume Eh. bonde asingakupi Eh. kana kubata bata kana Kana. Iwe pindura. Ah, ini handina kwandaikwanisa kuvaonera because vanga vakabuda. Pavakadzoka vaingoti svondo rino varipo, svondo rinouya vabuda. Ndakati ndiyo ndokumba ndinototaura nyaya dzangu ndiri panze. Plus vakanditorera protection kuti handikwanise kusangana navo vakanditi Wazvinzwawo zvaataura? Ichokwadi chekuti pandakatora protection order nguva musi wa 21 July akauya akandirova mapepa acho nditorina vakapwanya mahwindo. Pandikazoti rege ndinotora protection order nekuti iye vakandiudza murume kuti ndoda kukuuraya ende changa chiri chokwadi chekuti vaikwanisa kundiuraya nekuti vaitokanda matombo ndiri mumba mahwindo ezvozvo pandikugara nevana hapambotarisika changamire. Akakusunga here mupurisa? Akaita kesi yenyu? Yaita here? Saka vachikanda. Vakabva ngwanguyo vakadzokera kushango. Mupurisa akazototi amai inzweyo tsitsi pamurume wenyu kana makaenda kuti avharirwo takabva ndanzwa tsitsi sezvo tine vana. Saka iwe uri kudei zvauri kuda? Da ndipo mombe pakufanisha kwake. Hanzi usaita kunge uchita nini bonde ndipe mombe. Sore chingamuchi. Ini kusaita kwandaita navo bonde kwangu nezvikonzero ndosaka ndisina kuita bonde navo. Zvinanzi ndipe kamombe nekuti ndezvaari kutaura. Ivo vanokwanisa vanofanira kutotanga vandibhadhara because pavakabuda vachienda vakabuda nezvipfeko zvangu sanga zvemukati saka handisi kuziva kuti vanozvishandisei. Ndozvimwe zvo zvimwe zvikaita kuti tisazodzokera kwavari because vakatora zvipfeko zvangu kunze kwavaingotora vachitengesa saka ndakatadza Hanzi kuti wakatora zvipfeko zvangu. Zvavari kutaura changamire ini ndinokana nazvo nokuti pandikavabata nemukadzi wemunhu ndipo pavakazoti ndatora zvipfeko zvangu isi tanga tava vakadzi tu pamwe vakaonga mabiya angu ndichazivei. Wazvinzwa zvaataura kutaura huwanenge rechokwadi. Hanzi? Hanzi pamwe wakaonga zvipfeko zvako nokuti wakanga waibatwa nemukadzi wemunhu. Aiwa kutaura kwemunhu anenge handina cha iye ndiye akatora zvipfeko zvangu ndikatomubvunza akati aiwa inazvo. Anga kana dai akatora anga aine kodzero because wanga uri husband yake. Eh. But iye haana kukwanisa kubudirawo pachena kuti akanozvishandisei uye zviri kupi. Pa 5 years ndozotora pamamanzi aitika. Takagara tese 5 years ndichiwana zvipfeko zvavo ndichitovatengera zvipfeko zvacho ndozotora pamamanzi aitika. Zvakadi kuitika mumashure mhosva Kwaingova isati nelast yaitika. court makati ndakazvitora because ndini ndakazvitenga. Maakuramba. Ndakazviudza. Hamuna kuzvitora pamberi pedare. Ndakati dai kuri kunzi kuzvitora baba vandakavasvikira vasina chinhu. Ndakatenga zvipfeko zvacho mapendi maviri ndichitoti dai kuri kunze kwangu vacho varipo vaitondipupurira. Ndakavasvikira vasina kana pendi netsitsi dzangu ndakazovabatsira. Kana patongoenderana kuseka ndichanzwisisana. Ikodzero dzake dzokuti iwe ikodzero dzako kuti pawakamuona asi akashama ukamupfekedza ukanga uchipfekedza zvinhu zvako kuti zvichengeteke zvakaita sezvakanaka. Ikodzero wazvinzwa? Right. Unoda kugara kupi? Pamba patikavaka tose. Hanzi unoda kugara pamba patikavaka tese. Wanzwa zvaataura? Eh, tazvinzwa. Ko vakazosangana nedambudziko vari pamba pangu. Makarambana ba? Eh, tarambana. Ah, munhu wamambo nomunhu wasabhuku. Ndakumbirawo dare mondiudzirawo atezvara ndirachipomerwa naatezvara kuti mwana wenyu arega kana akasangana nedambudziko ari ega. Vari kupa atezvara? Vari kugokwe. Gokwe. Vakwirire dare kuti uende kupei mwana wenyu zviri pamutemo mudare mamambo. Ndinokwira dare next court ndopatopedza nyaya yakuwanzwa musi wani? Musi wa 2 unouya naatezvara. Iwe nyora summon aende kuGuruve wati kuGokwe pane mbudzi yavanouya totonga tivape mwana wozviri pamutemo mudare mama dismiss out imboenda unogara ikoko iwe. Next.